E, sekuru makadiko kurova. Sekuru muripi? Oh, aiwa kana muri kumuya zve ndanati pamwe madzosegwa zve ndikati ah sekuru zvamamangozvizororera zvakanaka. Eh, sekuru ndani ndichitika mukomana akauya ka. Eh, wedu werasta uyu anga ari pedu paAmerica akadzoka eh. Eh, anga ane show yake paHarare. Ah, akatomboendawo. Aiwa anga akazadza eh, anga akazadza. Aiwa vanhu vakamugamuchira stereki, ah vakamugamuchira. Aiwa alright sekuru. Asi sekuru makaita utsinye sekuru, zvazina kunaka izvozvo. Iwo zvino takusvika nguva yema election handiti? Iwo zvino makatakura mbare chimurenga kwaya mukaenda nayo ikoko neBonny Free Crew. Toimbigwa nani nguva ino yatakusvika? Ah, tane nguva tisingavahwi isu. Nhai sekuru, sorry sekuru, ndaida kubvunza kuti idzo dzimbo dzavo dziya dzokuti muofisi eh, kutonga kutonga ticha ndo dzatichashandisa here pakuvhota kana kuti dzakachinjwa dzeyanyu karikira eh, dzakaonekwa sekuru haiwa dzakaonekwa tsvangirai wakatisiya ha dzakaonekwa sekuru e, takazongomhanya mhanyawo nendege kumutakurawo tikadai takadaiwo mdc inoparara aiwa haina haina kuparara mdc vanayo vakazotoita mdc alliance vakabatana vose vakabatana vakaita one mdc ya mdc alliance haina president president vakatosharudzwa vakamusharudza mavo imomo wa Nelson Chamisa hayi zvokuti unohwina kana kuti haahwini handizvizivi ndongonzwa kuti Chamisa ndiye uri kutungamirira mdc alliance chatinoda kubatana muzimbabwe zvekuti kwanzi maelection akamirira sei maelection vanhu kavanovhotaka haa chamisa hasati asvika asi wakambofoona uchinditi uchauya haiwa kunoisa hatirambi munhu zimbabwe zimbabwe unosharudzwa nevanhu hatirambi izvi vamunangagwa ndo vari kutotonga iwozvi vadokora vadokora ndo venyongarikira kune vangodokora ndakawanza kuti vakadyiwa futi handizvo eh, ndakawa vachinzi vakadyiwa kwavo kwanzi kuti kudarwin uko ndakawa vachinzi vakarakashwa nafa nekudarwin eh, yatenderera nzvero iri kunetsa muno kuti tinoda kubvisa hondo sevanhu vatema haya tinoda kubvisa hondo yedu vatema haa yanetsa sekuru somwiyo zvokuti haa chero nanhasi kwaarikira ti haa